ZANU-PF Deputy Chair for Midlands Province and former ZANU-PF Youth Leader Lucy Matutu ofuswa kuti adelete his ex account pamusoro pe-dream yabuda achitsanangura achitaura yaonekwa kuti that dream is very dangerous for vakomana varakashi vakomana veZANU-PF paterm extension yavo. Nsana masvika mudanyika panapa totobva wasubscribe walike out on the bell icon. Tipinda panapa ngatibhanya tipinde mu the dream panapa mubuda munigwa muchinzi 3 nights ago I had a very scary dream about our motherland Zimbabwe, chaos and violence all over the country with the people killing each other in a merciless manner like wild animals. Men of cloth, people pray for our country Zimbabwe. I really miss when it comes to dreams, and this particular dream makes me nervous and shaken, for it shall come to pass as I received it. Sharing makes me feel relieved and vindicated. Pana tona vakomana veBBC Zimbabwe vanochikomenda pamusoro pe-this dream yamuri kuona kuti iri very deadly. Anotora masvika vachiti kuchava nekurwiwa kana muchava nehondo munyika yeZimbabwe nekuda kwenhau dzamuri kuona dziri kuitika, nhau dzeterm extension. Vakomana veBBC Zimbabwe vomudanyira vachiti this happens after Matutu posted the message in pictures below. That message yamaona that dream yataposta yakarota. Andramira vachiti as we all know that 2030 mantra is being pushed by Minister of Midlands Province, Mnangagwa. Matutu's message in form of a dream seemed to be telling something that we don't know. Before Matutu was forced to deactivate his ex account, Mnangagwa's foot soldier for information Mnangagwa, who received Mercedes-Benz gift from Chivayo for covering the event that took place at Pickup Farm, tweeted Matutu's account has been hacked. Mnangagwa is said this after Matutu posted his dream. 2025 is going to be a long year for Zimbabwe. Tomashwa tona kuti panapa vakuda kutaura vachiti Mnangagwa panapa foot soldier vakomana vakuda chiti Matutu account yake yahekewa. Apa iye zvake angaonekwa kuti dream yake ndeyekutengesa chaiko, ndeyekuexposa zvinenge zvichiitika the ruling party. Tudze mafunguro muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.